Azakudai kuti bachera kuti chiri kundani zakuire. Mubvunze wakwira data. Good luck. Secure. Secure. All right. Good luck. Everybody. Good luck. What's up now? Wewe usati waenda nemali ukasunga kudaro moyo wakanyara ukapindura kumukapa zvinona tichirisidza kuremekedza wapinda muno wabatwara tinopa respect nondo basa reredzidzidza kuremekedza kuda munhu andaaa straight hatiri kuti tikugadzini tikuite zvinozidzimba inonoita zvongo no just wait mirira kudzoka iwe Good luck. Tikakura mndu tikatengesa fridge mari yese ikasara zvosara $600 tikasara $600 ndobani ati ndobhadhara society ndoba ndapa mari kuti abhadhare masociety ndasara ndisina mari yandinoona ndinoitaita so last year ndakaloan 1000 ndida kuti ndinebo vatodhirinapo $30 ndomari yandinayo tine imba yatokuimbindu inobhadhara $300 every month. Nazo kutora sei inde yakutora mari iyo sanduti ngati mari iyo andikuonese ndibhadhare asi urangu sorry. Inini kurima takarima zvauri kutaura izvozvo inini ndiri kutora mari here ndiyo ane 270 taiva nairi 270 tine mwana ari kumasvingo form 4 izvizvi anoita ma-extra lessons every month $60 aita ma-extra lessons ndomupa mari yekushandisa $20 koita mumwe munangombomira zvichita nyaya izvayaita dai murume wako anga asina kutaura mazwi akataura paakasungwa yapasina dambudziko inini ndakutokumbira kuna mako anditi nyaya yandauya nayo ndeyekuti ava vakatengesa mombe 3 dzese havana kundiudza kusvikira nanhasi vane mukadzi wavo vari kufambidzana naye wandakatovawana vainayo handisi kutogara navo pamba baba vakabva pamba vari kugara kumunda kwacho nako kutakavaka tese mota mombe zvese vakatakura inini ndangosara pamba handina saka ndonyaya yandauya inyaya yandakwira ndeyekuti ava baba vakabva pamba kubuda vanobuda zvautaura handina asi kuramba kutonga asi ndiri kuramba kutonga nezvikodzero zvinhu mazwi akataura mupurisa wangu ataurana kuti ndinatse kutonga saka inini ndodii nokuti mari vanayo vakatengesa mombe ndai munoronga mwana yamusi wa31 koye nemusi wa 31 ndokutonga mavanhu Anenge chikomba chomurume wake haina mari kuti. Chikomba chomurume wake ndozvo? Uri kupindawo? Uyu ndiari kuita sei? Ari kutodanana nomurume wangu achitora zvinhu zvese ndakatomwana akarara pamubhedha nemurume wangu. Inini handisisina murume kutotiza murume kwese mombe dzese dziri kutengesewa. Ivava vari kuziva mari yatakarima gore rakapera vakatora makadhi vakatora pei yavo uyu yanogara nazvo handina murume nokuda kwavo saka izvezvi vakatengesa mombe ndodzandayagoribota kuti mombe dzavakatengesa nasi kugara navo havana kundiudza mombe 3 dzese kutaura kuti havana mari yacho nayo ngavabhadhare mari anayo inini yezvinezvi mombe vatakura dzese dziri kumba vatakura vagara nadzo kumunda uko kumunda kwacho takavaka tese takacheresa bhoho tese ukoko ivo vatakura mombe vatakura mota vatakura zvese ini ndagara uyu ndeakuenda kumba kokuye achidzokera kumba kwake achienda achidzokera kumba kwake neuyu saka ivo vari kuramba kuti havana mari sei ivo mari vanayo yerenti ini ndiri kubhadhara mari yeshiziyo evana havana kana chavari kutenga chemwana ivo vachona kuti vabve vachibudirumba hapana 3 months dzese $34 avo vari kumuzirayo kana vakanzi vaenda vanotora bank statement irororo vanga vasiri kutora mari vanayo mari kuvatitore bank statement yavo yekusvika pathis month $100 iyoyo yakaenda kuti haisi kushanda mumba mari yemombe yavakatengesa pane 2 weeks yezvine zvatengesa mombe kuti munovana vangani mese tine 2 ndo first husband yako handamubvira ndaruwa nawo ndo mukadzi wako tenda changa unoitire zvisingaiti nomudhidhira kutsanangura changa but tsanangura asi mari ushaipisa kutaura mari yari kutaura imombe dzavakatengesa kuti changa ndakabhadhara chikwereti chemari ndandabhadhara fees handoziva 400 ndikatotenga ndakunoiswa nomunhu wandandakuita mari ndikandikati ndisingagoni ndikufira asi kutaura tese
Amatora mesi. Makapesa rini tabondi mesi. No makapesa rini tabondi mesi. Ava vakabva pamba muna April mushure mokunge vati uyu auye kokohwa fodya ini ndikaramba zvikandisaka iwe ndounotonga pano ndokubva kwavakaita sei kwavakaita pamba bonde hapana pavadanana naye vane 1 year 8 months vachidana nemukadzi uyu kana vachida bonde vanotoenda kupi ukoko vanobuda zvinozikamwa nenyika yese woita 3-4 days vari koko mari yatakarima gore rakapera vakaitakura makadhi akazoenda kotorwa nagogwa rekubhengi rake nerefodya yedu yatakaita sei yatakatengesa mubva watanga mukadzi inobva atanga kupfuya huku ari kumba kwavo mari yedu yatakashanda mota mombe zvese kumba kwake uyu mukadzi uyu anozvika sei ndozvaanoshandisa achitobva kumba kwake zvezvi ava kubva kwavaita vachienda kumunda kwatakavaka mukadzi uyu anotobva kumba kwake achienda mubhedha vakatakura magumbezi vakatakura uyu anoenda kurara pamusoro pemubhedha mukuru watakaita sei vandakashanda nomunhu wangu. Nai mama yaika amainini mutudzi garaya ana amaiku pavanhu 3 apa muri vatatu unoda upiwe vese ndinovanda bonde unoridawo chokwadi ukariwanawo kunouyu chokwadi changu kokurarei pamubhedha yamaiku umusoro ichangamira ndokumbirawo kutaura ini maiguru zvizhinji zvavari kutaura ndinozviramba sebvira panyaya yemari ina handina mari yavo yandinodya kutaura chokwadi handina mari yandinodya kana ivo vanotozviziva gore rakapera vakati mafodya nhasi ndakudanana nababa ndakatovaudza kuti pamari yenyu yefodya yegore rakapera handidi kana sendi renyu zveshuwa handinokuwana gore rino vakarima zvekare fodya baba vakatouya nechichemo kwandiri kuti ndikweretesewo mari ndikatovakweretesa mari vachitoda kubhadhira vanhu velebo nanhasi mari yangu iyo ichangamira asati ndaipiwa kana sendi vakanga vatori kundidzorera kana vabuda munda nanhasi handisati ndaiwana saka ina handina mari yandiri kudya mombe dzacho ndina mbuya vangu vari muno kana makavabvunza kuti vati vaonawo mombe kumba kwedu here kana mota yacho kuuya mota ichidzokera yaiuya zvekunzi vanoita 3 days kumba kwangu pakamboita nyaya yekunzi kwakamboya nambuya vachiti vabva kunovagadzirisa vaurasi kundogara kusefa vachiti vabva kunogadzirisa amaiguru vati ngatiitei majuti takatomboita majuti gore rakapera ebarika yekuti 3 days kumba kwangu 3 days kumba kwavo baba vaiuya 3 days dzacho vaiuya manheru chete kunorara vanoswera vari kumba vachiita basa saka ini kuti ndiri kugara navo handikuvumi nekuti handigari navo vanouya vachidzokera kumba kwavo kumba kwavari kunzi kwavari kugara ikoko imba iyo yakavakwa ichinzi ndeyangu mushure mekunge ndanzi pfuya huku kuti unganidze building material ndobva ndapfuya huku mari ichitorwa ichienda kupurazi ukasvika pakunzi kuri kuvakwa huku kwavakwa imba kicheni ndokuri kunzi kuri kugara babava izveni chakazoitasawo kuenda kupurazi kwakazoya mbuya vari kutaurwa ivavo vakatora hembe dzemurume dzandani nadzo vakatora makadhi ake ekubhengi handandinawo ndakavapa zvese gore rakapera asi kuti ndisiyane nemumwangu iye anoti inini handisiri ndakayotora hembe ini ndichiri kukura ininiwo ndinomuna saka ndosaka tiri pamwe chete asi ye zvino chinhu chakutoramba chichitawo ndirambe ndakasungirira paari inyaya yemari yangu chete yanayo kana mari yavo ndakangweretesa 400 asi 400 iyo ndiri kuibatirwa kubhengi $39 pamwedzi asi iwo bonde uri kuitawo nani ndiri kuita riri kufaya ambuya uri mbuya uri ambuya papita sei inina amai vake uenda atete vangu hanzvadzi yomurume wangu ukiona sei nyaya yako mbuya tiudze tinzo isusu takasumuka ndakabva kubhindura ndogara kubhindura takaenda kogadzirisa muzukuru wedu tikati zvawaita izvi hatina kugutsikana nazvo waitirei mabasa yakadai so nomukadzi wake uyu vanga vakagara zvakanaka vachirima zvinhu zvavo vachiita zvinhu zvavo vakabatana kudai saka isusu sana nambuya nasekuru takanzwa kurwadziwa takasvika mumusha takagadzirisa nyaya iyi muzukuru akati aivara nagogo nasekuru ndakunzwai mataurire sumukai mene kotora zvinhu zvacho kumba kwenini madodzi nomusikano yandichatsva takasumukana nambuya havana nambuya handina kuenda ndiri ndega ndakasutora vabi yangu vana vamora biedu takasvika mumusha momukadzi akatipa makadhi akanga arambira mbacha
hembe ndedzakanga arambira makadhi akasvika akatitambidza mbasha akanga adzirambira takazofonera mukomana uyu tikati uya utore uya kuno isi takatogara pano isi hatisi kutodzoka ba takatogarira pano takanga takatogara tirana nambuya tofuka takasvika masikati takagaririra mbasha idzodzi uya akazoya mukomana uyu takarongedzwa bhegi redu rombasha takasumuka tikaenda tikati isu toda kukusiya ukagara pano nomukadzi wako sokuronga kwawaita nomukadzi wako zvinhu zvako tichikuitira zvakanaka ndozvataitira toda kuti ugare zvakanaka nomukadzi wako wauti watinoziva ari pamba kwete zvauri kuita zvokungofamba famba izvi tabva tamusiya tamudzura tamusiya pamba akazosara tosonzwa pakare adzokera saka tomuita sei mbuya aiwa ngaatongwe nokuti uyu muzukuru uyu hatina chitadzo naye kana dei vese tasumuka tese tawana madidzo bhazi vana anambuya vana nasekuru mukadzi anotigonera hatina kana chitadzo padhuze aiwa handimuzive ndikamuziva pakaenda kutora hembe ikoko ipa ndikamuzivawo zvino zvaari kumuda ari kuti uyu ari kusevhiswa zvakanaka ndiwo vana yekuparadza vaiva munoona kuti vanoda kuuya koparadza panenge pakashanda vanoda kuuya koparadza zvinhu zvinenge zvakashandwa nomumwe munhu zvino kana amuda muzukuru wenyu mumutaya futi aiwa hati mutayeba nokuti nokuti hama dzese hadzisi kukuda kana dzisingakuda hadzikuda usamanikidzire pausingadi ma Alright, muna musi wa 31 mesi makadai naambuya munouya nemumwe futi ambuya manzwa tinotenda musi wa 31 Handiti musi wa 31 inini ndoti marodza here ndakashata nomurume wangu 511 nemurume wangu marodza ekuti inini ndovakira uyu ari kumba kwake achinzi akuda murume ndakutendawo kana kuwedzera kunotaura ndawedzera Nobody